Saka inika ndatoona nyama unendinenge chitonzi nditoidya. Handiti munoona zvinenge zvichitaura. Then chitongoita se mfungoidya. Kuti unenge nditongonzidya. Ila akati fumurechi, autaurechi. Pari ntaura pasina papa. Aida kuti tichitese. Saka sisi chinongoti ngaaginam. Tomba tamunyadzisa. Lakuona manje kuti panga chintu zvonianzi ari kuningirikina ye anodi. Ipapo manje ndopa chida kutoona. Ngava zvimwe zvakatoita izvozvo. Ngatodya. Maisada kufumurwa sei kwemimi? Inini ndaitoziva zvinhu zvangu zvandaitoita kuti munhu muzukuru wangu handisi kutomboda kuti aite chimwe chinhu. Ndova mhanya kutaura zvese azvitaurire chi. Ko zvino kurwadzisa vamwe uku ndo ungave upenyu here hweku wakatojaira zvakapusa aunyari benzi remunhu zvazvo zvakatongoita kusei wakasarudza kuti vadye huku kutomunyadzisawo sekunyadza ako akaita muri yeZimbabwe makadi tinodaira kuti aiwa tinokuwanai muri vatano hungu tinodaro kuti tinokuwanai muri vatano regai titange iye zvinezvi nekutaura NaGogo vanonziwo Gogo MaGumbo vanobata vari mumufakosi toda kuti tinzwe kuti vakatanga rini uye vave papi nebasa iri mamwe mabasa avakaita anoshamisa muupenyu hwavo mushure mekunge vapuwa chipo chekubatsira vanhu vanorwara kana kuti vanosangana nematambudziko akawanda semazuva ese zita ndoni Silvester tafumane simbi yebasa regai tichingamidze Gogo MaGumbo. Pazvakatangira zvakatanga ndichingorota ndichiona zvakawanda kumakope ndichitsanangurawo nezvaiitika ndikatomboenda kumasowe zvakanyanya ndichibatsirawo ndiri pamasowe ndabva pachikamu ichocho aiwa ndakangorota hope zvichingondituma kuti aiwa zvine chivanhu mukati zviri pandiri ndichitorota machira echivanhu iwaya. Pamairota ipapapa kubva pekutanga chamairoteswa chii mishonga mairoteswa varoi chii chamairota mazuva iwayo kuti muzoti idzi hadzizope dziri ordinary? Ndairota machira iwaya echivanhu ndichirota mishonga ndiri mumasango ndichikumbirira zvakasiyana siyana asi achiuya ari makopi. Saka vabereki venyu vakazozvigamuchira sei kuti vazoti mwana uyu pane zviri kuitika paari? Ipapo handidi kunyepa kuti vakazvigamuchira kana kuti ngati vemhuri vazhinji vane chinamato chavo saka vakagamuchirawo ndeve mhuri vashoma asi vazhinji vane chitendero chavo. Tiri ipapo manje tanga tichidzokerai panyaya yekuti mave kuziva kuti aiwa pane basa rinoda kunge richiitwa zvinoitwa zvaitwa maakunziye zvinezvi maakuchirapa vanhu zvakazotanga rini izvozvo? Ndinotaura ndichiti ndofunga pane 6-7 years. Wokutanga makarapa makanga anga achinzwei uye zvazvadi kuti muzivane naye kuti uyu ada kubatsirwa? Akanga ari mwana wechikoro anga ari form 1 akarohwa nezvinhu ndobva aoma mutezo aiwa zviri pano zvamuchembere ndokutsanangura kuti zviri kuda kufamba so ngazvifambe so ndokufumurwa akanga agadzira mwana ndokusvika mumusha mavo ndokutenderwa aiwa zvakabatwa ipapo zvikabatwa kusvika pari nhasi mwana iyeye atova kuchikoro akapedza chikoro chake apedza chikoro chake izvezvi akufamba akutaurawo atova mhandara yakatopedzawo chikoro chayo. Muri kusangana nemunhu akekutanga arovesa munhu nezvishiri hana yenyu yaikuti taisei nekuti tinotoziva kuti nemiwo munogona kutoita victim kana kutoti munhu odzokera kwavo muri kuti iwe uri kuzviita ani iwewe uri kutibvisa panapa isusu ana zvishiri?
Izvozvo ndinenge ndichidaira ndichiti hana yangu inotorova yarova zviri pandiri zvinonge zvakandikomba zvichitungamirira mudzimai kwangu. Ndo chikuru chandinotaura kuti mudzimai kwangu naivo musika vanhu Mwari ndo vanenge vachinditungamira. Handingatye kana kuvhunduka kana zvichitoripo zvinobva zvatongotsanangurwa kuti aiwa famba so bvisa izvi sunungura sei apa naivo vanobva vatongo zvisunungura vazvichenura vega. Munhu uya chakazoitwa kwaari panguva iyoyo chii toda kunzwisana kuti vakawanda vanhu vari kurohwa nezvishiri. Ndinorangarira mudzimai kupindura akarohwa nezvishiri akanzi musamaendesa kuchipatara ukabva vamaendesa kuchipatara vamaendesa kuchipatara achibva anofira ikoko asi chitunha chake chakazenge chakubuda misodzi chiri chitunha. Munhu uyu nyakubata mabasa aya akazoitwa sei naambuya nemabasa akewo hipi ekuroresana nevamwe vanhu nezvishiri? Vakatanga kuzvimba makumbo vaiva baba vababa vemwana namai vekuberekawo baba vakatanga kuzvimba makumbo pari zvino kutaura kuno aiwa vakazoshayika ivo baba mai ndo vakasara asi aiwa pari zvino havasi kutochafamba kana kuona maziso avo. Ivo pachezvavo kazhinji tinoona patinofamba mumatare kuti munhu anenge achibata-bata anopuhwa mukana wekuti ati inini ndakuda kusiya zvandiri kuita kuti ave nechiraramo. Vanhu ava vakapuhwa here mukana wokuti naivo vati aiwa inini zvatati chibata izvi zvekurovesana vanhu nezvishiri handichada ndakudara kurarama upenyu hwakanaka kana kuti tichizvinamatira. Vakapuhwa mukana here? Mukana unopiwa zvakanyanya nekuti midzimu naivo musika vanhu avatenderi kuti pangorangwa munhu anofanira kutanga apupura akumbira ruregerero. Kana aramba kukumbira ruregerero kana kuzvipupurira kuti aiwa ndini ndandichibata mabasa aya aiwaka ndo shamu painozouya vanouyawo nehasha dzavo nekutsama kwavo ivo vanopotera patiri. Ndo nyaya yekutanga yandabvunzai tichibva ipapo zvikura kuti pakabva pachitanga manje kuchiita mabasa muona makuzodaidza isu veSly Media aiwa kuzvitemba kuti inini vanhu ngavauye zvavo ndinogona kuita sei ndinomira sekutaura kwemazuva ano. Rimwe basa rinoshamisa kana kuti zvamakasangana nazvo zvinoyera zviri kuwanikwa mumisha yevanhu ndezvipi zvinokurumidza kuuya mupfungwa dzenyu? Sedambudziko rekutanga rakaitika kudomboshava paya rasekuru vakanga vane nyoka yainetsa zvikuru kunyange veSly Media kunyange vakawanda vemamedia nevenhau vakanga vachiuyawo vane vabatsiri vachiuya ipapo. Ndakanga ndiripo ndindakabatsira ikoko kudomboshava dambudziko iroro rasekuru vaya. Nyoka iyi yaita sei kune vasina kuona vhidhiyo iyo chichaitika panyoka iyi? Nyoka iyi yaiita kudedzwa ichishandisa sekuru ava ivo vachishandisawo zvakare vachipa zvokudya vachishandisa vanakomana vachishandisa vanasikana vachiuraya mhuri yaingofa zvisina tsarukano. Kunze kwekufa pane pamuri kuramba muchidzokorora shoko rokuti yaishandisa vana ava vakomana nevasikana vaitwa sei zvainyangadza upenyu hwavo kuburikidza nemashandiro aiita nyoka iyi tiri munyika yezvinhu zvinosuwisa zvitema zvinoitwa nevanhu vanenge vachibata-bata? Vanasikana vakanga vachitadza kupinda mudzimba vasina wanano vachishandiswa nayo nyoka iriyo ndo vaiva murume wevanasikana vaitwa bonde nenyoka iyoyi. Chokwadi. Vanasikana vanotopupura here kuti vaiona ichiuya ichivaita bonde? Ndofunga pavhidhiyo iroro rakatorwa neimwe Drumas Media ndo kwandakashanda ndiri ndo kwandakabuda ndichiita dare iroro. Vanotaura kuti kudii vanasikana kupupura kwavo maererano nezvavaisangana nazvo zvekuitwa bonde nenyoka izvozvo? Vaipupura sekudaro vachiti zvaiva zvisingavafadzi chaizvo kunyange vanakomana nemabasa ainetsa. Vanakomana kwaingova kunetsa kwemabasa chete kunyange nemudzimba mavo vainetseka nemadzimai avo vamwe vasitori namadzimai acho. Achiita saizuva rekuti nyoka iyoyo yaifanira kunge ichiparadzwa handiti?
muridzi wenyoka akabvuma here kuti zvinhu izvi zvibatwe? Vakatendera, ndofunga mavhidhiyo yacho anongoripo pasocial media ipapa. Vakatendera nokuti nyoka iyi vazhinji vaifunga kuti pamwe ichabuda ichizvifambira, asi nyoka yaishanda iri mumhepo. Ndokubva yanonzi namuchembere, aiwaka regai ichiparadzwa nemishonga yaishandiswa nayo sekuru, bva yabuda pachena kusvikira vanoshambwa vapuwa donhodzo pamvura. Mavhidhiyo aripo vachitoshambwa vachigeza padonhodzo. Tichibva ipapo, imwe nyaya zvekare, pane imwe here nyaya ndinoda kuedza kuti nditsvage inakana kuti dzakangodaro kuitira kuti vazukuru vazive kuti aiwa panapa vasangana nachamangwiza. Kune nhau yemoto wekumuchinjike, darero rakambonetsa zvakare moto, imba dzichibvira. Ndakanozorodza moto neumwe yakanetsa nhau iyoyo yemoto zvakare wekumondoro, vanhu vakasvika pakurwisana mumatare imomo, zvichinge zvafumurwa pachinge pabatwa varidzi venyaya nhasi uno. Tinodzokera futi panyaya yemoto iyo wekutanga uyo kunana bhinduro, chaikonzeresa moto uya chii? Nekuti une wakabvira kwenguva yakati rebei, handiti? Wekumondoro nekumuchinjike. Chaikonzera moto iyi inhau dzevashereketi vemudzinza. Saka vanhu vaifumurwa, moto yobva yadzikamiswa. Kushereketa kwavaita kwanga kuri kwete, toda kuti munatsopinda nemucha izvere mukangosiya mangoti kushereketa. Hatizo natsoziva kuti vaitamba nemadhaka here panze zvinoita vana vachitamba mahombwe. Tichida kuti mupinde nemo chaimo kuitira kuti vazukuru vasina kuona vhidhiyo iroro vabva vati ndo anonzi zvinoyera, zvinotyisa, zvinoshamisa, kana tiri kuti anodaro. Pakuyera kwacho nekushamisa kwacho ndozvatoda kuti muburitse patine tichitaura apa. Tinotenda. Hatidzokere panyaya yemoto iwoyo. Wakanga uchinzi matambudziko aisangana nemhuri muchidimbu angari matambudziko aisangana nemhuri aiva ekuti moto pawaibvira waikanganisa kunyange mwana wechikoro kuenda kuchikoro, hembe dzichitsva, zvipfeko zvese zvaitsva, uye mwanakomana anga achitadza zvakare kuwana mudzimai pamushapa. Vanasikana zvakare zvichinetsa zvedzimba. Saka godo ranga rapinda raiva reshayisano renyadziso mukati memusha, kuti aiwa vasawane chavanobata, vasawane chinoverengwa pararamo yavo, vave nekunyadziswa munzvimbo vachishandiswa ushereketwa hwatinenge tichitaura, ushereketwa hwekunoti aiwaka vaida nyadziso yekunoti uroi hwanga hwaiswa ipapo, hwekunoti moto dai wabvira vashaya chavanoverenga vadzokere kwavari vanokumbira, vanopemha. Yanga iri shayisano yekuti vave vanhu vanosemwa munharaunda yavanogara. Ichokwadi nekunyadziswa nekuti vanzi aiwa ndo vari kukonzera moto uyu. Zvazobatwa naGogo MaGumbo, vakapuhwawo yambiro yekuti kudi uye vakazoreururawo here? Chakaitika ipapo, pane vakauya vakafumurwa, vakauya vakamboramba vakada kuita naro. Nekupera kwezuva aiwa muchemberi vakagadzira zvavakagadzira, ndokubva moto wadzimurwa. Moto wadzimurwa, vakazongoreurura vega dare rapera, moto mbva wadzimurwa. Moto iyi hatidzokerei kune dzimwe zvekare. Pane imwe here yamungade kutaurira vateereri veSly Media yebasa guru rezvinoyera zvinoshamisa ravakabata? Matare akawanda evazukuru vanobatsirwa mumatare, vamwe avo havadi zvivhitivhiti, vanenge vachizvikoshesa kwavari, asi aiwa urapwa, ungave urapwa hwevasingabereki, aiwa mbuya vanouchika, ungava urapwa hwevanorwara, vana baba vasinawo simba mukati medzimba dzavo, aiwa mbuya vanogadzira. Ungave matambudziko emumusha, mungave munonzi mune zvinhu kunyange zvakachererwa pasi,
aiwa mbuya vanodini vanotonoti torai mapadza muchere mega izvo zvapupu zviriko kune vamwe vakambobatsirwa kunyange vari kundiona vazukuru vanozviziva vari mhiri kwemakungwa kunyange vari muno muZimbabwe. Urwere hwanyanya kuita kuti vazukuru vauye kuna gogo MaGumbo urwere hupi hwamuri kurapa zuva nezuva mukati mevanhu vechizvarwa cheZimbabwe? Urwere hwakanyanya tinenge tichitaura zvakasiyana siyana, asi matambudziko makuru ndeeurombwa, vakaromba vari kushereketerwa, vasina dzimba vari kushandiswa nezvikwambo, uye vari kurwara nevana baba vakasungwa vanosunungurwa, vari kusunungurwa. Mazano nyaya yanetsa inyaya yerukawo. Gogo vanogadzirawo here vanhu vanenge vachishinwa vatorerwa varume, kana kuti varume vatorwa nevamwe vakadzi, kana kuti munhu ada kufenza kana kuisa jurawo pamudzimai wake, kana kuda kuisawo futi pamurume wake kuti murume wangu asida kuti aone vamwe vakadzi, nda kuti aone inini chete. Izvozvo kuno kugogo vanozvibatawo here dare rakadaro? Ichocho ichokwadi. Dare iroro rinosiyana kuti ruda kugadzirwa rakamira sei. Chikuru chinoitwa kuvharira kuti kana murume ari kunobuda ashaye hanya, asvibe moyo nawo madzimai iwayo. Kunyange akafambidzana asi hapana kwazvinoenda, anosviba moyo, hakuna kwaachaenda. Rume wako kumudzimaiwo? Mudzimai ndizvozvo anosviba moyo, kunyange akadiwa kunzeu kune mumwe murume anofanira kusviba moyo. Hana yake yorova odzokera pamurume wake, patsvimbo yake yaakapiwa iye mukaranga. Kune vanhu vari kunzeko vanoti isusu takabata nekusaziva, tisingazive kuti tiri kutopuwa urombwa tichitsvaga mari, asi kuti tichizvidzorera tinotya kufa. Vanhu vakadaro ndo vakawanda nekuti anozopedzisira kunzwa kuti iwe unofanira kurara namai vako, unofanira kurara nasisi vako, unofanira nevana vako. Zvakadaro zviri kuitika. Vanhu vakadaro vanobatsirwa here? Vanobatsirika zvakanyanyisa, nokuti ipapo kana vakabata vasingazivi vanenge vachinzi aiwaka, kana zvadaro zvifumurwe, zvisunungurwe zvese, zvipinginurwe, vanhu vasunungurwe, nokuti anga asingazivi kuti mushonga wandapiwa uchapanduka, mushonga wandapiwa wakapanduka, ndo uri kukanganisa mhuri yangu. Unosunungurwa, vochenurwa, vonoshambwa pamadziva, pamvura pane donhodzo. Vazhinji vanotya kufa kagogo. Iwe vekubata nekusaziva nevamwe vanobata vachiziva, kudzorera zvikwambo inyaya inotyisa vanhu zvekuti vane vatya kuti kana ndikazvidzorera ndinofa. Vanhu kana mavabatsirai vanorarama here? Vanorarama zvakanyanyisa, vanokumbirirwa, zvinhu zvese zvinokumbirirwa, zvinosumirwa, zvakangofanira kuti tiri kuisa munamato, kana tiri kutonamata kuti Mwari titungamirei, tivharirei hondo dzatakabata, tinenge tichiti musika vanhu, nemidzimu yedu titungamirei, zvinokumbirirwa zvosumirwa kumatare. Kune vanasikana vari kutsingwa zvokuti anopedzisira angotevera kasingaperi. Izvozvo zvinogadzirwa, zvonosunungurwa, aiwa orapirwa mwanasikana uyu. Pane panguva yekuti futi pamanga muri kumasowe mutaura kuti maishandira vanhu, maingoisa ruoko pamusoro muchinamatira here? Maiita sei izvezvi takuona izvezvi kuno kumatare mune muchibatawo mishonga, kuchipostori maioperata sei? Mucharegerera muzukuru anobvunza yakawanda. Aiwa, hazvina kuipa. Kuchipostori zvakafanana nekuti vanhu vanenge vakagara pamasowe, zviri pauri unongosumuka wotsanangura kuti aiwa ava baba vane urombwa, ava baba pane zvakati vakagadzirwa zvakadai, vosunungurwa, voudzwa zvikamu zvavo, asi makwenzi vaisatsanangurirwa, vaipiwa donhodzo remvura, vopiwa matombo emumvura. Nanhasi kunyange tiri pamadziva, matombo iwayo anosunungura, ivhu remumvura naiyo mvura vanotopiwa mukati mematare imomo, asi makwenzi chete. Chii chiri mumvura? Isi taingofunga ndeyekugezesa kachete, kuchero ukaenda kubhora chaiko unotoona futi vakomana vebhora muno muAfrica vachidirwa mvura. Chii isimba rakaita sei kuti riri mumvura? NaGogo tidzidzisei, tiri vazukuru vechimanje manje, zvimwe zvizhinji hatizvizive, tinongofunga ndeyekunwa.
Mvura chatinotsanangura pamvura idonhodzo rinotonhodza mhepo dzese dzisingade chakanaka nedziri kusairirwa inotonhodzwa kunyange matoiswa chakaipa matobva matonhodzwa rinenge ratotonhodzwa. Aiwa, tinotenda nedzidziso yamuri kutipa apa. Tinovhunza zvakawanda wanda kuti vazukuru vagozofananidzira uye nekuziva uye vagovewo nekutenda kuti aiwa zvinhu izvi zvinogona kugadzirisika kunyange wabata zvako mvura. Toda kuti tigone kupinda nenyaya yedare riri panapa rinova randanyanyofambira apa. Tangoita kuti vazukuru munge muchiziva nawo vazukuru ava vapinda mumatare akasi kekutanga kuti vange vari pano nhasi vakauya zvaita sei kwamuri? Vazukuru ava vakauya dambudziko rawirawo pavari vachinge vabatsirwawo nevakanga vachivabatsira kumasowe kune vechinamato. Vakati isusu chiregai timbouyawo kuchivanhu nokuti dambudziko riri kuramba richikura ndokutaurana muchembere ndopatave nhasi nekuti dambudziko rakura. Munotitendera here kuti titaure navo vachitaura vega dambudziko ravo ravakasangana naro kusvika vazosvika pamuri? Aiwa, tinozvitendera nekuti dambudziko ndo riri kutogadzirwa nekuti harisati rapera, riri mugwara kuti tisvike pekuti vasunungurwe. Tichadzoka kwamuri gogo. Tete makadii? Tinofara makadii? Ndiri kuona kuti muri kuti munofara zvenyu asi munenge muri kudzimbikana. Chii chiri kuitika panyama yenyu? Ndokurwara. Muri kusimbirwa nei? Mwiri yangu iri kurwadza. Zvakatanga sei kana muri kurangarira? Inini ndinoenda kumasowe. Saka ndiri kumasowe. Kwakauya vanhu vachida kubatsirwa pamasowe. Saka vari pakati pekubatsirwawo ndisekuru vakauya nemuzukuru wavo achinzi amba kuSouth Africa. Ndobva anzi ngaayereswe, ndobva titanga kuyereswa. Saka panguva iyoyo pane zvakazongoitwa pandiri. Ndichizotsanangurirwa ndakazoudzwa kuti wahaka wataura nawe mukomana uyu kurwara kwaari kuita. Saka tabva ipapo akazonzi mukomana uyu ngaenda anonobatsirwa pamapopoma. Ndobva taenda kumapopoma naye mukomana uyu. Tasvika kwakare koko futi zvakabva zvadzokorora futi. Zvimweni izvozvo nyaya ndiyo imwe chete kuti sekuru ava ndova nezvavakaita pamukomana kuti arwari kusvika pakumiswa basa kuSouth Africa kwaanga ari aita semunhu airasa njere ainzwisisa zvinhu zvaitika paari. Saka vaibvunzwa sekuru ava vachizviramba. Saka pakazotaurwa nyaya iyi yakupfumurwa ndopakazobuda chokwadi kuti sekuru ava ndo vane nhau dzese dziri kuitika. Tabva ipapo inini ndakumba takagara taingotanga kurota dzimwe nguva usiku. Ndagona kutongomuka ndaapanze ndichifamba murume wangu ouya achindibata kana tototanga kutorwisana. Asi ndainzwa kuti dya nyama. Kutora nyama Mbishi kudya. Inyama iyo yaidyiwa chera uku. Ndakwadzwa kuti tora nyama udye. Chero ndakarara kana mwana ndairwisa kuti tora udye. Mataura kuti munonamata muri kumasowe. Pane here zvakamboitwa kuti kune mamwe vaprofita vanonzwa mweya vatsanangure kuti nyaya yekuti munhu muchidya nyama iyi iri kufamba sei? Tsananguro dzakati chii? Takafamba maprofita anokwana kuita 6. Nyaya itaurwa imwe chete kuti amai ava nemunhu wavakafumura. Pane murwere anga auya. Saka munhu iyeyo ndiye akagadzira amai ava. Tsananguro dzadziri dzimweni idzodzo. Kuti richibatsirwa dambudziko iri kutora kuti zvidzokere kumuridzi wazvo kana kuti zvirege kukutambudzai. Pane vese vamuri kutaura kwakaendwa vakashaya here simba rekuti vagone kupedza dambudziko iri? Vaingoti tazviita zvapera.
asi hazvaipera zvaigonangomira kana mazuva 2-3 zvova zvatanga. Kurwadziwa kuri kuita pari kunatsorwadza chaizvo pamuri ndepa mwiri wangu wese, nekuti zvikauya zvine simba ndinotonzwa kuti mhanya ita zvakati. Saka pande ndichibatwa kana ndichirwiswa paye nyama dzangu dzakurwadza dzese, hapana pakanaka pandoti apa. Tiri kuda kuti tisanyanye kukubvunza hedu mibvunzo yakawandisisa. Tiri kuziva kuti muri kurwadziwa. Saka kuti muzochiuya imi muri wokumasowe, kuti muzochiuya kwaGogo MaGumbo, makavaziva sei imimi kuti muzoziva kuti ndikaenda kunofunga dambudziko rangu rinogona kunopera? Gogo MaGumbo takazovazivira padziva. Pane muprofita angati anje ndinoda kubatsirai zvinonopera kudziva. Topatakaonawo vachibatsirawo vamwe vanhu. Munin'ino wangu ndopakanokumbira kuti ndoda kubatsirwa mugongo wangu taneta. Zvane nguva yakadii zvichiitika? Zvane nguva yakareba. Baba apa vakafumurwa, havana mashoko avakasiya vataura inoziva kuti vamwe vanhu vanombotaura kuti uchazviona. Vakati tichaona uchawira tsvimbo nedou. Ndo mashoko avakataura. Asi ndaiziva kuti kubatsira mune dambudziko richazondisa mudambudziko. Mauya kwaGogo MaGumbo tinodaira kuti zvino ndo kumagumo kwazvo kunoku. Zvimwe zvinhu zvamuda kutaura kune mhuri yeZimbabwe. Takanangana nemadzimai ari kushandiswa naMwari ari mukereke vachibata basa raMwari kuti vanhu vazhinji vayambuke uye vapone. Mungade kuti kudii iye zvine dambudziko ramuri kusangana naro pari zvino? Ini ndinongoti kune madzimai ari kubatsira vanhu vane dambudziko ngatisimbe pamunamato. Tichikwira mumakomo zvinenge zvitaurwa nemweya kuti tisimbe. Musasvike pakukurirwa zvandaita. Vateereri, tiri kutaura iye zvinezvi naGogo MaGumbo kuti tione kuti zviri kuitika ndezvipi neshavi irori riri kusimbira pana madzimai richida kudya nyama mbishi. Toda kuona kuti zvichiri kuitika here. Saka iye zvinezvi ndogadziriro iripo kuti tione kuti zvakamira sei. Nyama ndiyoyi, nyama yehuku iri panapa iyo. Munonzwa here kuda kudya nyama iyo madzimai? Saka ini ndatoona nyama kuti ndinenge chitonzi nditoidya. Handiti munoona zvinenge zvichitaurwa. Ndechitongota se msungoidya. Kuti unenge chitongonzi idya. Iye akati fumurechi, autaurechi. Pari nditaura patinari papa. Aida kuti tichite sei. Saka se chitongoti tomba tamunyadzisa. Takuona manje kuti panga chindizonianzi ari kunhiriki naye anodi. Ipapo manje ndopati chida kutoona. Zvimwe zvakatoita izvozvo. Ngatodya. Maisada kufumurwa sei kwemimi? Inini ndaitoziva zvinhu zvangu zvandaitoita kuti munhu muzukuru wangu handisi kutomboda kuti aite chimwe chinhu. Mhanya kutaura zvese azvitaurire chi. Ko zvino kurwadzisa vamwe uku ndo hungave upenyu here hweku wakatojaira zvakapusa. Aunyari benzi remunhu. Zvazvo zvakatomuita. Kusei wakasarudza kuti vadye huku? Kutomunyadzisawo. Sokunyadza kwako akaita. Handanyadza vanhu vakazara. Vachiona kuti inini ndichiramba asi akandinyadza akaita zvese. Iye zvino ndochikuto anyarewo. Achimhanyisa huku achidya. Mwana achidya zvese. Koye zvine zvamane vaviri muzukuru muri kumurwadzisa iri Mwari weropa yenyu kuitawo here ikoko kuti munorwadzisa muzukuru kuzosvika azosvika pakuti zvisina basa. Zvisina basa. Nokuti zvitoendeka. Zvitoendeka. Anga zvonyadziswawo. Saka zvichapera nekuita sei izvozvo? Ndatombo
pamuri yezvinezvi muri kupaziva here kuti muri panani? Kuti hatisi kupaziva. Topaziva kuti tiri panani. Zvino zvamauya panapa ka hondo yacho muchaipedzawo here? Zvamakudai kuna madzimai izvinezvi mavanyadzisa, muchanyadzisa futi here gogo MaGumbo imi? Ringatombodya. Ngazvingodya. Izvezvi muri pagogo MaGumbo mauya. Tinoda kuziva kuti muchaita futi here zvamakaita kuna madzimai zvekuti muvanyadzise vachidya nyama mbishi sezviri kuitika izvezvi. Muri kuronga kuita sei nekuti mogara muri kumberi ka imi? Utoti kana tatobva ipapo chikamu chotoita chimwe. Hatitombomira. Mboti tipirai katinzwi kuti muri kuronga sei? Zvese takatozviona takatozviziva kuti pane zviri kutoitika. Saka hatisi kutombomira. Saka muzukuru muda kuti ararame upenyu hwedu wenyu wedzinza renyu uyu mutorwa. Ko muzukuru muda kuti aite sei? Ngaite zvari kuita. Hauzi utsinye here ihoho? Nakandifumura husi utsinye. Uroi hwenyu. Saka. Uroi ka makaita kuroya vana. Uroi makahutora kupi uroyu? Zvamakutaura kaizvi izvi hazvitori neinemi. Nekwandakanozvitora nekwandakazviitira hakutori neinemi. Seke. Tinotoda kutoziva. Saka muda kuripwa sei imimi nekufumurwa kwamakaitwa pane kurwadzisa munhu? Ngandiripe. Muri kuda chii? Kana mbudzi nekuti akandifumura. Mbudzi ngani? Kana mbiri. Kana mapedza ipapapo futi muchainoramba muchinetsa muzukuru wenyu? Ko ndichamunetsa ndapandakafumurwa. Ndakafumurwa kuyanikwa. Kuzvirega kukumbirawo kuti aiwa ina handichada zvekuroya vanhu, ndisunungurei ndiregere kuroya vanhu. Madi kukumbirawo izvozvo kuti aiwa ndaenda zvona zvinofumurisa zvinoshoresa pavanhu. Iye zvese zvazvakuita izvi pane kuti muri hondo muchidzosera vanhu vari kuedza kusunungura vanhu. Kana zvichikwanisika haveri kuti anotigona. Kuti angandikwanise. Makabvira rini muchida izvo? Ndiye muzukuru wenyu ndiye wekutanga here kuita izvozvo? Zvakawanda. Makaita ani nani? Vakawanda. Ani nani? Vaverenge. Ani nani? Ndimbotaurai vamwe vaviri. Umwe wamakakanganisa ndiani? Akauya mumwe mwana angosikana. Ndichimuita mukadzi achienda kumwe ndikasingapere angasingarari nemurume. Asi zvichinakidza here? Munowanei pazviri? Alright, munowanei pazviri? Ndo mashandiro ayena. Mishonga yacho ndo mashandiro, ndo mabenefits angu iwayo. Tabva ipapo mumwe futi wamaka uyu tanzwa zvamaimuitisa muchimuitisa bonde, mumwe wamuri kukanganisa futi ndiani? Anonzani? Tichakudzorerai nyama idzi asi hatimbotauriranai panapa, timboita matare neni ndirisahwira wenyu. Timbotaurirana katoda kuziva kuti tizoti muda kuti pambudzi mbiri chete here kana kuti munotoda nemombe dzedzimwe zvamakaita kumashuro. Nekuti ka muri kuroya hama dzenyu imimi, hama dzenyu. Umwe muzukuru wamuri kukanganisa ndiani? Iyeyo. Taurai nendirisahwira wenyu, kataurai mwava mataura vaviri ava mumwe wenyu ndiani? Fumura ndiwa ndine nyaya nayo. Ndiye wandikurudzana naye. Iye zvino pari zvino. Ndiwa ndine naye. Kumashure kundira kuzave kumashure utamuona tazviona zvamuri kuita pavari kumashure vamwe vamuri kukanganisa futi ndiani? Ucharamba uchindibvunza. Muda kundiita sei? Maura pedza tese? Murapedza tese? Ucharamba uchindibvunza. Ndipeka nyama yangu kwa muri kuisa kupi nyama yangu? Maitenga here nyama iyi? Chechinzi chidya nyama. Ndipei ndidye nyama. Idya nyama. Nyama inenge autodyiwa. Yandifumurirei. Ainditaurirei. Paakazviona dai akazvisiya. Saka mbudzi inoiswa kupi? Mbudzi dzinoiswa kupi?
Mbudzi dzinoiswa kupi? Handiti ndinochongotaura kuti ndandiripe. Tanzwa tazvinzwa kasi dziri kunopuhwa ani kupi rini? Kana mangwana chaiye ngamuda ndisunungure. Kana mangwana chaiye ndipei mbudzi dzangu. Ndomusunungura asi akandifumurirei. Iwe ndiwani ke? Akandifumurirei. Mama zukuru ari kuvunza imi ndimani? Ndiwani noturi kuma. Tizivewo kunoripa wacho ka tizivewo kunoripa ndimani? Unogara kupi? Amusekeri namo runge rugareka muchikonzera kuti vamwe varwadziwe. Ndimani? Ndini Tobias. Munondichaga ndini Tobias. Tobias ani? Unonzi Tobias ani? Ndibhadharei. Akandifumurei. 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 Mabasa akaipa kai? Mabasa ekuroya. Andipedza pano ndiani? Pedzera nayi. Handimati munoona. Handimati munoona zvako zviri kuitika kumberi. Kwa mimi vandinzire chipa. Mandinzire ko pano. Lati mandinzire. Makangwarisa ni. Yana kangwarisa ndiwe. Wakangwarisa. Zvino manje zviri kutopera izvozvi. Zviri kutopera. Nyama mbishi Ungasvika muzukuru wati munyamba mbishiwe. Unokama nawe. Unokama nesiwe. Unokama nesiwe. Unokama nesi here. Fumurwa. Dauti ufumuke. Ndazofumurisa. Ndada kuti ufumurwe. Fumurwa. Iwoga chizama yangu nyama mbishi wewe. Fumurwa. Fumurwa. Nyama mbishi ari nyama mbishi inodyiwa. Nyama mbishi inodyiwa. Iwoga ngoje nyama mbishi. Mireti. Ndokwanisa kunyaradza. Makuita sei gogo izvezvi? Rehundu. Dzikama iwe. Dzikama. Vasi. Itaiona ichidya chicken. Uyo ichitaura kuti ndo zvandoda kunge ndichiitwa. Tichienda kumberi iye zvinezvi zvinoitwa sei kuti munhu asunungurwe uyu? Munhu vauya kwamuri kuti vazopotera kuna gogo MaGumbo, chii chaakuchiitwa kuti mhepo iende yataura zvokuti zvekare inoda kuripwa? Inoripwa here kana kuti inodzingwa? Zvinenge zvichienderana kuti mumatare sekutsanangurwa kwazvo nekubuda kwazvo, kunyange kwazvaibuda kumasuwi kune vamwe vabatsiri naUhombe yavapo pari zvino ndeyekuti tifumure murume uyu mutorwa nokuti haana ukama navo. Kunyange ana ukama navo tinofumura. Tafumura zvaanenge achida, isu tine zvikamuwo nekugadzira kwaakaita munhu zvatinoda toona kuti tinodhonzerana kusvikira papi. Tinotenda izvi tirambotaura nehama dzavo dzine nguva dzichigarawo nekuona zviitiko zviri kuitika mukati muupenyu hwemadzimai. Aiwa, tinotenda, tinokutenderai. Ewo. Tete tiri kupfuurira mberi nedare rineri ramauya kuzoshandirwa kwaGogo MaGumbo. Imi ndimi ani wemurwere ari panapa? Ini ndiri munin'ina wemurwere. Mungatsanangura kuti zvii zvanga zviri kuitika apa? Tazviona zvekudya nyama mbishi. Zvii zviri kuitika mukati meupenyu hwemukoma wenyu kubva pazvakatanga? Kubva pazvakatanga vaenda kuchechi vahakira mhepo iri pamwana mukomana akachibatsirwa ana sekuru vake. Ndopakatanga dambudziko irori. Ndakatozofonerwa ndigari navo zvangu mazuva ese, asi ndogara kuChegutu ndobva ndashedzwa naBamkurunzi, uyai muone zviri kuita sisi venyu. Vasati tambonzwisisana wanga kutofungudza kuti ava mai ava nditori neshavero uroi vanhu vemuraini. Zvekutoti izvezvi kana vamwe vana chaivo veukama vemurume wavo havachatobvumidzwa kuuya, vanobuda panze usiku kutanga kutaura vega, huku sofa vadya 4
marimweziro ndopa wakabata dzimwe 2 tikazovabvutira vanotobata hukuchere nemambava otanga kutodya. Saka dambudziko iri dambudziko ratishungurudza svika kupedzesera kumaprofita. Tafamba maprofita akati wandei kumusha ikoko asi shanduka hapana. Pane muprofita takazoenda naye kumapopo machitirega timbonowageza. Ndopa takaona gogo MaGumbo vachibatsira vanhu. Ndopa ndakati rega timbonotora nhamba. Murume waitoramba zvechivanhu asi asvika pakubvuma zvechivanhu nekuda kwedambudziko tirakura. Ndopa takatora nhamba gogo ndofunga vakauya kumba kwazvimba. Vakasvika vakavhura dare mhepo saizvozvi zvakashedzwa ikaita sei ikataura saizvozvizvi. Saka marimwe nezuro ndopa takauya usiku takatobatsirwa nemunhu womuvillage medu takatakurwa usiku zvakwidza zvokutoti rombosvika nguva yekutoti vanotombosungirirwa nokuti kana murume chaipo chaipo zvibhagera anorohwa. Apa inyaya yekuti asara nevana nezvifuwo pamba dai atouya atozvipupurira pamba hapasi kugarikika. Takauya nezuro nemunhu womuraini akanzotsitsi akatibatsira kuti svitso pano pagogo MaGumbo kuti dambudziko rite sei ribatsirwe sei kuona kwamaita ndochitwe chiri kuitika panasisi vangu. Tinotenda pane zvimwe zvamungada kuwedzera pane upenyu hwava zvavari kusangana nazvo. Vana vane vana vangana? Vane vana 3. Munonzwawo sei mukoma wenyu achipindana nedambudziko rakadai asi iye chido chake chakanga chiri chekuraramise umwe munhu ainge achitorwarawo? Zvinhu zvinondirwadza kusvika kwekupedzesera ndakabatikana zvokuti kana iye munhu wachonani gogo ndiri kuchikumbiro chaicho chokuti tisvike pane munhu akaita chiitiko chida kutombomuona kuti masimba ake ekusvika pakuti munhu adye nyama risiri munhu aida kutobatsirawo hama yake asi ari kukonzeresa asi vakaita kusvika pakuita chiitiko chinotyisa chinonyadzisa. Muraini chaimo havatobvumirwa kubuda kana gedhi kuti vafambe muraini. Vanhu chaipo kusvika pamba havachakwanise kusvika nokuti chero mwana anogona kumudhonza. Yakutange mhepo shavero huroyi rokudya akashaya huku vakudhonzana nevana. Saka zvinhu zvafumura kana zvinonyadzisa kuti hama yangu inini tese takutonyara kana kufamba zvinhu zvinorwadza. Apo wachozikanonzi ndimadzimai ekuchechi anozibatsira vanhu? Chokwadi ndimadzimai vekuchechi chokwadi vanobatsira vanhu. Zvinhu zvinonyadzisa kuitika chiitiko chakadai asi saka pakukumbira kuna gogo nemudzimu uri pavari kuti zvikatungamirirwa tisvike tione munhu wachonani akazviita anyadziswe tichibvunzana umubvunza tichabvunzanawo naye munhu wachonani iyeye. Tiri kubvunza zvakare imi muri ani wamadzimai vauya kuzobatsirawo pagogo MaGumbo? Tiri mukoma wake. Nyaya iyi yakasvika sei kwamuri yekuti madzimai vakuita sevari kurasika njere uye vachidya nyama mbishi? Yakatoti shamisa nekuti munhu watinoziva anohaka pachechi. Saka zvatakatodzwa nemurume wachona zvakatoti shamisa kuti ukatyamara nazvo kuti sei zvaitika sei. Ndopatakatoomhanya kumba kwavo kunovaona kuti tinoona kuti zvakamira sei. Taura zvekuti munhu anohaka achibatsira vanhu vari pachechi vanga vane nguva yakadii vachiita basa iri muchipostori? Vane nguva yakarebesa. Munharaunda yamunogara vanotozikanwa kuti madzimai vanzi madzimai Madzimai Miriam. Imi kwamuri semhuri kubva vachishanda basa iri kubva panguva yese yamuri kutaura kuti nguva yakareba vakambosangana here nedambudziko irori rekuti ndo zvinozopedzisira zvaakuitika kwavari zvavabvisa kune vamwe zvopedzisira zvoiswa kwavariwo zvimwe zvacho? Matambudziko vaimbosangana nawo asi vaizvisunungura. Vamwe vaizvikwanisa asi izvi ndo zvatotityisa mapostori ese vanoshandira. Vapana vese vaingoti tinogona ari pano aingoti ndinogona zvinopera izvi but 2 days waizviona zvatanga futi. Murume mumba anenge achirohwa zvibhakera hapana kana kugarika zvakanaka mumusha mavo. Iye zvinezvi tichitarisa panguva yekuti vanga vachishandira vane nguva yakareba vachishanda vakapora munoti vaite sei? Isi tinototi zvinenge zvasarudzo kwavari kuti isusu chatichida kuti vaporeka vangoita zvechivanhu. Vashandiri vari muchivanhu kana zvichigoneseka tichingonzwa kuna NaGogo vari kutibatsira kuti zvinoita here nekuti murume wachona akutozvida kutoti aiwa kubva pavakatakatanga kutishandirwa naGogo MaGumbo aiwa patova neshanduko mumba makutomborarika
mazuvawo akatiwo chero zvikazokwidzawo asi zvasiyana nepekutanga paaishandirwa vari kuchipostori. Kune vanhu vanobata mishonga inotambudza kubvira kuvazukuru vasekuru vavo vakanga vauya nawo kuzobatsirwa. Munoti kudini vanhu vanotambudza mweya yaMwari? Inini sekufunga kwangu inini ndinenge ndichida kuti munhu iyeye afumurwe nyika yese ichiona kuti achifumurwa ende achizvipupurira nemuromo wake. Ndo zvandinenge ndichida kuti aitiwe. Mashoko enyu ekupedzisira takanangana nenyaya yemunin'ina wenyu asiri kunzwa zvakanaka ndeyekuti kudi? Aiwa, ndinongoda kungoti kuvanhu vanosangana nematambudziko ngavaregedze kunyanya kuti kuchipostori kusaidhi 1 fambai nemunhu masaidhi ese. Vamwe vanozofa nekushaya rubatsiro rwakakwana nekuti tichamurasa munin'ina wedu pamwe aitozopedzisira apenga nekuti zvavanga achiita murume wachina chiramba achingoti aiwa isusu tinoshandisa chipostori vachipiwa matombo asi shanduko panga pasina. Asi pakangoya gogo MaGumbo vakatanga kuvashandira vachitipo zvatanga tichivashandisira, aiwa pakava nechenji. Saka ndinongoisa kurudziro yekuti vedu madambudziko kana mukasangana nematambudziko zamai zvinhu zvese iko kuching'anga kwachona nekuchiporofita, sanganisai munhu akwanise kuraramawo zvakanaka nekuti mhuri dzake ndo dzinenge dzichitambura. Imimi munenge makagara mudzimba asi munhu anenge aine dambudziko ndiye anenge achitambura. Saka mubatsiridzei aende kwese kwese. Imimi munoenda kumasowero? Aiwa, inini handiende kumasowe. Asi ko takatarisana nezvekubatsirwa kwevanhu muchivanhu, makanga muchizvitenda here? Muri kutanga kusvika kekutanga here panobatsirwa vanhu? Takanangana nezvevanhu vanosvikirwa kana kuti n'anga kana kuti masvikiro. Kuvanhu vemasvikiro ndo kutotanga ndinotoona kuti gogo MaGumbo nemamwe masvikiro ini ndinototya kutopinda mumba men'anga chaimo. Asi patakaona gogo MaGumbo patakatoenda kwavari takatozoona kushandisa buti vaine machira avo, tikatoti isaita kuti takatoenda chifungidziro kuti mupostori. Ndopakatozoona takazoona buti nezviyo tobva tatoti ing'anga. Asi handisati ndavaona vakanhingirikira. Ndinototya n'anga chaiyo. Inini kwandinongoendawo kumapostoriwo zvapo neapo nchingonobatsirwa ndisati ndamboenda mumang'anga. Mashoko enyu taanzwa izvi kuti aiwa maakuzvitenda kune vasiri kutenda munoti? Kune vasiri kutenda isusu tiri kutozvitenda. Ndiro dambudziko rachona ramuri kuona iri tichifamba naGogo MaGumbo vachitibatsira. Toda kuti tisvike, inini pandine shungu dzangu ndepekuti toda kuti tisvike pakuti Gogo MaGumbo zvavati vanozvigona vafumure munhu uyu, isusu munin'ina wedu aite zvakanaka. Ndo zvatiri kungorwira chete. Taona tisati tataura nehama idzi nemukoma nemunin'ina vemadzimai vasiri kunzwa zvakanaka ava, taona muchidaidza shaviro kuti riuye rizotsanangura. Zvinhu zvinoitika nguva dzese here zvekuti unogona kudaidza shavi riri kunetsa munhu roya rotaura rega zvariri kuda, zvimwe zvinhu zvakafanana nengozi? Ichokwadi, rinodedzeka. Unoridana rouya robuda pachena rotaura zvariri kuda uye nezvariri kushandisa munhu agere ipapo. Totarisa panapa kuti shaviri parauya radya huku Mbishi uyezve rarwisa hama idzi. Chechipiri ndechekuti pashavi irori riri kuda mushure mekurwadzisa riri kudhimanda futi kuti wakandifumura toda kuti undirime kana undiripe nembudzi 2. Anofanira kuripwa here munhu yari ndiye ari kukanganisira vanhu, ari kukanganisira chiremba aitonunura umwe munhu akanga akanganisira? Panofambiswa sei? Iye ndo zvaanenge achida, asi isu kwatiri kumatare ndiye akatadza. Saka ndiye watiri kufanira kutoti atoripa kumunhu waasina ukama naye. Ngatichita sei basa remumatare zvino nyaya yemadzimai ava ichapera sei? Kusvika pari nhasi kuti vasvike pakadai, kune vazukuru vabatsira mhuri yati zvayo tisaitauri, asi mhuri yati zvinenge zvichidiwa yasunungura, yatambanudzawo pfuma yayo kumatare kuti vabatsirwe necheuviri chinenge chichidiwa, kutenda homwe nekutenda kumudzimu kuti zvifumurwe vasunungurwe. Zuva rekufumurwa kazhinji varoyi havadi kusvika pavanofumurwa, saka muchamudhonza sei?
ndozvingamubvunze iri kubvunzwa nevateereri. Munomudhonza sei kuti auye paanofumurwa? Muchaenda mumusha make here? Iye ndiye achauya here? Pari kufambiswa sei apa gogo MaGumbo? Zvinogadzirwa zvakasiyana. Kana tichida kuti auye kumatare anenge atotanga asvika kumusha kwevaridzi venyaya, ochiuya kumatare kana nevanhu vari ikoko vochimusundaidza kusvikira pano, kana kusimuka isu pano toenda kunzvimbo yake. Zvino muri kuona zviri kuitika kapa kune vazukuru wavakanga vakanganisa, noti iye kune mumwe wavaitisa zvebonde zvekare, iwo nyakupara nzvongo ava vane mishonga iri kupenge yakanga iri pane muzukuru. Saka imimiwo makaritarisa dare munorikunda here nekuti munhu anobata ane mishonga yakashata? Pari zvino kuti nditi ndinorikunda, ndinokumbirira nekusumira kumidzimu yangu, nekuti ndinombosundaidzwa, ndinobva ndati ndiri kukumbirira nekusuma kuhondo dzedare irori. Handingati ndorigona, asi ndinoti kumudzimu kwangu inomboita matare makuru inofanira kusunungura murishi. Tichitarisa nemabasa akamboitwa paya paitsva moto ukazodzimurwa, uye nyoka yakanga ichishandisa muridzi ichivaita bonde, iri kwamuri dambudziko diki kaire? Kwandiri ndiri chitaura panyama yangu ndinenge chiti ndinotungamidza musika vanhu nemudzimu yekwangu kuti irwire risunungurwe. Asi kana pane vamwe vabatsiri vanoti aiwa tinoda kumbopindirawo, avarambidzwi, vanozamawo, vanokwanisa kubatsira mhuri kana variko. Handivarambidzi zvakare, senhau yekudomboshava paya madzibaba vaye vakapindira vakati aiwaka ndoda kumbopindawo ndiite zvechipostori, ndokubva vapisa nhumbi dzevanhu ndobva zvarambawo. Saka isu tinoti kunyange wechivanhu, kunyange mubatsiri wechiprofita muriko, uyaiwo tibatsirane kana muchida kurisundaidza dare iri. Kune vari kuona paSly Media zvinezvi vari kuona gogo MaGumbo kekutanga, vangade kuziva kuti munokwanisa here kubatsira vari kunze kwenyika? Vari kunze kwenyika hongu ndinotobatsira. Kune vazukuru vangu vari kunyika dzakasiyana siyana ndinobatsira. Munoshanda navo sei kuvabatsira, nokuti kuti vakwire ndege vachiuya kunoko zvinovadhurira? Munotanga here kugona kuita matare navo pambozharunhare? Ndinotenda kudaro. Ndinotoita matare, tovhura dare, tavhura dare, kana iri mishonga inenge ichida kutumirwa ndinotumira nana DHO nana murwisi vanotumira mishonga. Kana pane shanduko inenge yaitika ikoko tinenge tichikurukura panhare. Ndivapi vanhu vane matambudziko api vamuruda kuti vakufonere parunhare rwataisa paskrini? Handingasarudzi matambudziko, ndinoti vanotanga vanzwa kumatare. Kana anzwa tsananguro dzake, kana anzwa matare ake kuti abuda akadai agutsikana, ndopo ochitangira ipapo. Tinotenda. Kana vanhu vave kuuya, toti vamwe vari muno muZimbabwe, vanofana kutanga vakufonera here vari muno muZimbabwe, kana kuti vanongouya kwamunogara? Chokwadi chiripo, ndinotorwa ndinosimudzwa kuenda kunzvimbo dzakasiyana. Kazhinji ndinendiri pano, kazhinji ndinotorwa ndichienda mumamisha kunobatsira. Saka munhu anotanga afona abvunza kuti muri kwere mbuya. Tinotenda zvikuru kwazvo. Mamwe mashoko enyu ekupedzisira, takatarisana nekushushikana kuri kuita madzimai ava nemhuri dzeZimbabwe zhinji dziri kushandiswa nekushereketerwa. Tinenge tichiti aiwaka, tinoda kuti dambudziko iri ripere, vasunungurwe. Tinokutendai kunyange imi mukoma Sly. Chikuru ndechekuti vabatsirwe, vasunungurwe, kunyange vari kunzoko vabatsiri, kana vanenge vachizviti aiwa tinozvigona, mbuya MaGumbo chimbosudurukai, muripo pakubatsira. Aiwa, tinotenda.
ndisaziyabuda paTV hakudi maCV Sly Media TV yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nemaviews Sly Media TV mandichinjira ang madreams Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media kuchinja vision ya maghetto youth kuchinja life ya maghetto youth kutipa nzira semaghetto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly ya Sly Media